Maiti. Baba D. Hey. Ndauya nadzo shamwari mengo dzacho. Ndambozama kukwira maiti. Tu idzodzi. Ndazama kukwira. Kumusoro ndazotadza kusvika. Musati tapa manzwi baba D. Makazombokusvika here kumusoro kwacho. Maiti ingadakwira wani nayo komana. Kukwira kudiko ndio makwirire enyu aya. Ekungoti munkangoti kwire motosvika pamasvika mudzasi kumusoro chaiko hamusviki baba D. Alright, imimi wachona ndashaisha chi ani munoona pamunondishorera. Mandisiya ndichikwira already madi kunditaura kuti baba D svikai kumusoro ndisati ndadzika. Makutaura ndadzika izvo zvokuti svikai kumusoro. Inini manje. Murume mukuru akaita sewe ndokunyorera manotsi ekukwira. Maiti. Unotadza wautogoni kukwira baba D. Maiti muri kuti chiko. Aiwa ndio makwirira akwa. Nguwa dzese munongondisiya ndine nzara. Saka maiti ndashaisha era anakuenda. Aiwa ndinoguta here. Nyaya iri pakugutswa. Ndinoguta here. Saka musi kuguta here maiti. Handisi kuguta because munongokwira mugumira pamunogira kumusoro chaiko hamusviki. Maiti inini handichaziva hangu bai ndo zvandikutaurira maiti kuti manditaurira nsandadzika baba D svikai kumusoro. Aiwa ndikutauriri baba D. Anyway zvimwe zvacho tinongoswera ngonetsana nezvinhu zvisina basa rese. Tinongoswera onetsana. Dambudziko ndere kuti uri mudiki. Uri mudiki baba D ende muti wacho unokwira muhombe. Maiti. Muri kuti chiko. Panyaya. Maiti inyaya yemengo here yatiri kutaura kana kuti muri kuti chii? Imengo idzi aiwa kana saka mukana muchitaura kuti hanzi ndiri mudiki inini muti wandiri kukwira muhombe handisi kusvika kumusoro. Muri kuti chii maiti? Kai muri mbotadza kukwira kusvika kumusoro nei? No. T1 station.